Mari husband. Ngatipiko kusunda wani kupisa basa riri kuitwe. Tichigamuchirazve shamwari dzenenga idzo dzinobva dzimwe kutriangle dzimwe kupi dziri ngirozi dzinobhururuka dzichiuya dzichidonhera pano. Amen. Ndiri kuzvifarira zvangu nengirozi dzendinoona. Amen. Mbuya Chisare vari kufarisisa. Amen. Haikona zvokutamba nokuti izvezvino handichambozvi kuti ndakamira papi nokuda kwaJehovha. Ndinotenda Mwari usiku namasikati. Amen. Mwari wakatikumbira uchapuwa gogo dzau uchawana, tsvaka uchachiwana. Amen. Gogo dzau unozarurirwa. Tsvaka Jehovha kunditsvaka kusvika handiwana ndichingochema zvangu ndiri muhuruva. Muri pano mumaderengede ndikaona ngirozi dzoti handine zvina dzobhururuka. Amen. Ingirozi. Iya. Nakandiriona. Mashai wasipesi kaya kutamba. Itaye kuti I like Bry. I like Bry. See, vakugona kutaura. Zvora ndofarira kugocha. I like Bly. Ndofarira. I like she? I like black. Black here. Inombonzi chiko. Bry here. Ausandidesvera bose mimi kozvemi. Ndikuzengwa zvakazvo. Muna kugona sekechiro. Muri zvodedza pana kudai vasikana. Tataura wari zvakanaka kuti Bry. Mongoti Bry. Ndio nyama yehuku. Aiwa. Ndio inongo kugocha. Oyo kugocha nyama. Zvatakaita zviyando inonzi Bry. Ndiyo inonzi Bry. Kana gochi. Pakanaka. Saka mbuya ndakaiona ndanoifarira. Nyanya popo. Ndakavatoisa masoseji iwayana kandistaiwa nejimwe dzakambona maokei vakaifarira nekuti vanga chimazina angwadza bifi tikavatesta tikavasa poku akawanisa kuti poku nesoseji vanoifarira saka chatombozoronga aliyosani aliyosa ngorima mbuya morosai aliyosa tiona tinokuchingamidzai alosa alosani ngorima alosa ngorima tichiti moroi tichiti zvemakadini haini ndinohwa kufara ndimakondwa kwabasi kwambiri wosati pang'ono ndive namena makwakamba chichewatu amalawo ndimati moni kwaini zikolose pompano pasi mfikira kumeneko kuyang'ana kumwamba wosa kupedza so kumudziya kuyang'ana dziko rese kuzungurura wosaripedza so muzungu iyayi koma momu unoti ndi muzungu kupera mbuya uchokera kumwamba mbuya manje makondwa kwabasi mbuya vanotana chimalawi nekuti vachisare vaibva kumalawi kunava vasingazivi asi mbuya vava vari muno vanga vakawanikwana chisare chimalawi enere tigare pedo nemwamunhu nemurume unonzi Jesi husband yau zvakaoma wauna kurashika zvekudere akana wahunzani ndatovhunza ndatokurosa chikova wochese straight ka saka pandazongovhunza ngati ndakutsvaga pamusha pane mota ndotoza toti ndasvika pamusha chimota chisina vhiri vhiri rakaponja kamusungu pambuya pana ndichitega zvine chibisiketi izvozvi pambuya pandayakira thingi pari kutorwadza pandatsika chitsika makuseni chakatosvoka kudai andagwadziwewe apa ziroku ndakatsika mazimba nemoto nekuti handidi kufamba neshangu ganditozogadzira hangu siri pazi rangu rino muri right here kuri seiko ndiri boy ndiwe zvako kuri sei mutriangle kutriangle panozi pabuffalo ranch paunotina napo uchienda wakuenda kuHarare pasaka 10 of Fire ndokwamuri ndo patinogara isu ndakazvarwa muno muchiredzi ndakangokurira muno ndikadzidza muno ipapo sani uri kuitei kuchikoro iko zvino ndiri kuita social work paWomen's University wakapedza form 16 kwewe 2015 ndakapedza form 6 2016 15
Yenda ndikanoita kwesi ambulance nesi. Izvi ndikushanda papremier uri nesi wemaambulance. Mayezi mangani muchita 1.5 years. Zvakanaka wani. Saka ndimune mchizofamba navanhu vachiti wi. Vanopfeka maovhorosi ered vaya vekuemurasi kupremier. Ndokwamune muri. Mutown opposite C. Pane zvandogadzirisa. Ndikatoti uyu munhu uyu kuda kumuona regeni kuzomufanira. Saka time andikazofanira ndandisingatoona busy. Ndinotasa maforoma. Saka ndasingakuzivi dai ndakatongozwa ndakakumirira ndakatombota suggestion nekuti ngatitevedzani. Ndikazongoti oraiti nefiwo yenyu zvakangonakawo ndosevha yangu yosara iri pazuva pano. Avatoti introduction ravo Gogo Chisare ndovava mucelebrity. Ndafara kuvaona. I am celebrity. Yes. Uyu muzukuru wanyu unotevera zvatinoita achikuona iwo ari kumba kwavowo unonzi Kuda ndizvo ka. Kuda wakambotondiri pane patakauya pekutanga paichikuona akati ndiri munomuyekerawo muchiredzi muri ipapo ikati atatodzokera Harare akati kana mozodzoka mondiudza. Saka pandakauya kuno vhiki yekutanga iya pandichizoya kuzogara kuno achiti ndiri kumasvingo. Masvingo anditi Pamutare. Saka ndobva atozoti ndakadzoka. Une chido. Nokuti handidai ari mumwe munhu pamwe paakadzoka ingoti ndizvozvo no atosvikira pano kusvika pasaba papo pasaba ini ndomboti ndiani unosvika ndomboti ingirozi izvozvi nhasi dzopaka Jesu dzopaka kudai kuchinjana here mbuya makalata pari pasa rwenyu mubhedha mapedza mungadii Jesu nhasi ndawaita chido atigati wambaita basa ipapo patabuda tachiti saka tikapedza ukoona chiru chedu chiri papiko chinoonekwa nepano kwete apa uyu mugodhi uko kumusoro kukatouko kumwe kwacho zvishomani pakangotsvukira kusekumunzwa kujogoto ukoko ndokwatatichiita saka patapedza tikati Gogo todii kuri kupisa ndakakaona chimwazuru ndati saka ndotomanya hangu asi vanga vari vega manje uno vazukuru vese vaenda kuchikoro saka pawatondifonera ndati mai indongirozi mbuya ngirozi dzomudenga ngirozi dzinotenderera dzichikuuya zokuona dzichiuya zvadzi apa unobva kutriangle tozvitenda waita basa wandisevha zingamboiti papa ugo watosevha nambuya one izvo andotomwatiye wagonesa kati kuchiredzi apa because ndakati handifaniri kupinda muchiredzi nhasi fana kuenda mangwana ndosikipa day ndozvandoiti kutira kusevha peturu kufamba kwacho everyday hakuzodi plus ndakachaja madevhaisi angu ose saka nhasi kangosuro tichitamba nambuya nemakamera edu taka kuita inonzi food testing saka ndanda kuti uri papi ndada kubhadhira andichazongoenda kunotenga mangwana mavhidhiyo edu embuya vachimbo because ndakamafunga nekuti mbuya pandaivavigira ekeraka ndaona reaction yavati izvinoita seichi oti ngatimbopinda apa vachii ngatipinda apa saka tingamboita vhidhiyo ngachimboita mafood testing ose muzvirave zvose audza kuti mukuti chikwemi ndinonzi mbesareni norova chirungu kuchikiringa muchirya zvenyu zvinonaka zvenyu tichirya zvinonaka apa manje makomenzi acho ndoamba nawo engakada mbuya muri kurira muri kurira ukaona vanhu mumastreet umu kunakidzwa kumaeni kwenyu ikoko kutira yengu vane vachionera pai yechirungu iyi yamaitaura chirungu iyi kupiko pane yawakasinda vachitanza imchi uye chirungu titoriya weimchi adzakanganwa vanhu vachitevedzera vachitaura ivo tevedzera atofana mbozoronga chigochiwo pano tombogocha mbuya anofarira brai itai kuti I like brai si vakugona kutaura zvora ndofarira kugocha I like ndofarira I like black
Black here. Nambonzi chiko. Brai. Brai here. Asandire shona bose mimi wose. Nayi. Ndikuzengwa zvakwazo. Muna kugona. Muri zvodiza pana kudai vasikana. Tataura wari zvakanaka kuti Brai. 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 Mongoti Brai. Brai. Ndio nyama yoku. Aiwa. Ndio inongo kugocha. Oyo kugocha nyama zvatakaita zviya ndio inonzi Brai. Ndio inonzi Brai. Kana gochi. Apa kanaka. Saka mbuya ndakaiona ndo anoifarira. Nyanya poku. Vakavatoisa masoseji iwaya nakandistyle nedzimwe dzakambona maokay vakaifarira nekuti vanenge vachimazina agwadza beef tikavatesta tikavasa poku asi vawanasa kuti poku nesoseji vanoifarira saka chatombozoronga kana iri weekend Saturday mombouyawo vasikana timbofara pano togadzira toendera papi togava nemvurapo tombogocha vanofarira majusi kaivava so ndakavatestisa chinhu ndakatestisa ndikati buya mbomira kumavanda vana kumbenda yekujusi tangira ikoko mutanga makachekerera nepakati handi yekujusi mbuya mangwana acho ndakaanzanzi muviri wangu watogwinya izvo ndoda kutobhazaikira matanda angu ose chitanda chataivakazve chakabhedha icho makatogona wai aizvo vakafara zikambei nevavahwa nekusuka vakakotama kuzazi kuba kwako saka ipo pani ndinohwa moyo uchifara mohwa sei mbuya wakufara nokuzvigezera mandiro ako wakaema zvako wakamira hautombohumusana kuti yowe apa ndo flat yaivakwa asi ndoona pakaiswa mawindow frame saka maglasses acho takatobva nawo zvuro kuti tisatozomataridza zvedu takabva nawo ese do manje vakati sezvo muchiri kuda kudirwa mvura havana zvokwasisa madhope asi pane chinhu chakashota saka vasocial worker vekutriangle kwenyu kwakatandwa nichizvisa naiveduwe saka pane vanhu ndo painorirere mbuya hangai kubva here makuseni inoda kutosekesera zvizvo kukandira kuda kusekesera kubva makuseni chingodai kubva nechikurukuro chohwa saka iyi hadzi yerogono yegone zvinoonekwa seiko zvinhu zvinoonekwa ine zheve huru hanga gono hambuya vane huku hanzi nevanhu sei mbuya musingaurayi huku hamuna here chidokwa chekuda kuekera vaiti hanzi sei musingaurayi mbuya huku musingangourayi handiurayi monditotamawo mari ndotengesa ndowana kuchigayo ndondogaisa rimwe zivavo ndondotengesa handina kana chokuita ndotenga mafuta kana vakasvika wese zvakaita vana vazikuru kudai ndoti chimbobatai mombogocha hazvingopiwi munhu wese vakakosha vanobva kudenga unova ndidzo ngirosi dzakandibisa muhuruva amen dzikandigezisira kuti ndinzi hoyo ndijehovha hela saka asi mbuyaka imbomhorosaitai kuti mhorai mafanzi angu ari kuchina kuchiredzi kumasvingo kwarire kuzvikonyika mutriangle mhorosaiti ndiombosimuka manje ndasimukasimukira ipapa simukira simusaenda kuri handindiba kuti nekuti nhasi simuka henyu hazvotenderwa nhasi tainyanya kuisa pedo kuti uyagovonekwa zvaka ndo kicheni yambuya ndoiona vakazira makosho huku dziri kutopinda nokudenga chazokuratidza kuseri kwachoni kune warakadonha tichigamuchirazve shamwari dzedenga idzo dzinobva dzimwe kutriangle dzimwe kupi dziri ngirozi dzinobhururuka dzichiuya dzichidonhera pano amen ndiri kuzvifarira zvangu nengirozi dzendinoona amen mbuya Chisare vari kufarisisa amen haikona zvokutamba nokuti izvezvi handichambozi kuti ndakamira papi nokuda kwaJehovha ndinotenda Mwari usiku namasikati amen Mwari wakatikumbira uchapuwa gogo dzau uchawana tsvaka uchachiwana amen gogo dzau unozarurirwa tsvaka Jehovha kunditsvaka kusvika handiwana ndichingochema zvangu ndiri muhuruva muri pano mumaderengede ndikaona ngirozi dzoti handine china dzobhururuka amen ingirozi nakandioona mashai wasipesika yekutamba
Gerezvenya. Kaira kusapaikira. Madhanza anotsika ka. Mbuyere. Usikuvaziva. Jaive anotsika. Tinobodero. Hacho zvodhendwa zvofadza vasikana. Sapa izvozvi ukadai ungaenda kuchiredzi kwati wabvotraingu mutoni. Ndabvotraingu kaenda kuchiredzi. Kutraingu hakuna town asi mashopu ari kuvana Pick n Pay vana okay. Ndakangokuinda ka1 zvangu. Saka ndatoti ndisati ndatodzokera uko. Wangwa nebhowa watinoshandira uku. Wosa wangwa watochaisa. Zvakanaka. Vana mai vari sei? Nana baba. Nana bhudhi nana sisi zvose. Hamuvafarise. Ndiani wanoda kuti mhuri wose vambomhurosvana Gogo Chisare. Chamwari yako yaunoziva kuti inoona Gogo Chisare. Yatoziva kuti inoona Gogo Chisare. Panapa ndina maini wangu anonzi Aliosa. Aliosa ani? Anonzi Aliosa Ngorima. Buya mhorosa Aliosa tiona. Tinokuchingamidzai Alosa. Alosa ni Ngorima. Alosa Ngorima. Tichiti moroi. Tichiti zvemakadini. Haini ndiro wakufara. Ndimakondo kwabasa. Pambiri wosati pang'ono. Ndive namena makamba jiche watu amalawo ndimati muoni kwa ini. Zikoloze pano pasi mfikira kumeneko. Kuyangana kumwamba wosa kupedza so kumudziya. Kuyangana dzikolose kuzungurura wosa ripedza so muzungu iyayi. Koma momu unoti ndi muzungu kupera. Amen. Ambuya uchokera kumwamba. Ambuya manje. Makondwa kwa basa. Mbuya vanotara chimalawi nekuti vachisare vaibva kuMalawi. Kuna vasingazivi asi mbuya vari muno vanga vakawanda na vachisare chimalawi nere. Vachisare. Aiya ndiye mugumani. Ndo mugumani. Mugumani zvore vanobva ku mugumani tichiti Chisare. Ini mutupo wavo vanonzi ngondo. Kune vadhuve yaine mitsetse yakati tsetse. Saka ngiri ndodziya ngosare. Ndiri madhuve mbuye. Manjenjenje. Saka mafana kutonditi chongo chimene mai. Mafana kutonditi mai. Mukama watochinja. Ndikawa muchiti sister zveka. Totonetsana matopurora wangu. Ndafana kuti Gogi murora. Fana mukashidikira vamweni. Gogo Chisare. Doti Gogi murora moti vamwene anyumbuka. Unozichimba nemastripe inozichi zebra. Ndiyo ngondo. Amwene ngondo Chisare. Saka nditori mai Chisare. Chisare. Chongo chimene chikayevedza muti. Ande wantu Gogo. Ezve Chisare. Chisare au. Chisare au. Chisare au. Mwendiani nofarira mbuya koko kushamwari dzako? Anofarira mbuya apo ndinoziva ari kuona. There is also Joy, my friend, my high school friend. Joy yani? Anonzi Joylin ndakukanganwa. Say name. Azvina kusara. Joy ndindakumarisa. Joy zviri sei mozopesa mbuya muchimudetemberera. Joy zviri sei kwauri ikoko tirikufara kukuona. Thank you nekutisapota uye nekuti kudazouyawo kuno kwatiri kwaGogo Chisare. Aiwa zvinofadza tichimbovarairwa chonochi mavhizita dzichiuya here mota kudai mbuya makutondipomera ka dzichipesana dzinouya pambedzana. Na Cinderella mbuya Cinderella mugumani. Ndindai mugumani zvore Cinderella sister yangu. Mugumani zvore chongo chanu inuyo tu. Muti mulongo wangu. Ndio vana Chisare. Ndio vana Chisare. Saka itai kuti hey Joylin and Cinderella. Hey Joylin and Cinderella. Itai Simbarashe na Tapua. Cinderella, Joy, Simba, Tapiwa, and na baba na maikuda vacho. Baba na maikuda vacho. Ndinokuchingamidzai nchiti munofara here mese. Amen. Atifarire
ngatirwisirane nedenga naJehovha achimira pakati pedu tichidanana kudai tichibatane isimba rake Mwari tinofanira kufamba nenzwi raJehovha nokuti ndiye wakasakisa kuti Mose mundizive ndimwari wokudenga endi ndichitenda pasi rose kubva vari mumvura kubva vari kumakungwa kudabva vari kudenga chanyorwa pano pasi chanyorwa kudenga ndinowa kufara kana gogo vachiti zvoni kubva vari mumvura nekura havanatsi kuziva kuti kuAmerica ndekupi kuEngland ndekupi saka tikatsanangura kwavari ndichanyatsowadhirona ndofunga mepu ndoratidza kuti uku ndokunonzi kana kuwaradza mepu so vanotovhunza kuti saka namuna chinda kana kuti kuAmerica unogara muchikepe here woinda kana kuti unochogara pai havasati vazviziva saka nyangwe ndikawadza kuti nendege havasi kuzviziva futi kuti ndekure sei akuti kuti havaiziva neiziva asi anenge vasingazoti kure sei saka nyangwe kati mhiri asi think takaresha pakuti kuti mhiri kwemakungwa saka vanotofunga kuti unodarika something wozopinda mugungwa pamwe ndonyika dzacho saka varevi zvimwe zvazvo kuzonziva vafunga kuti kune vanhu vanogara mugungwa kuda magungwa vachienda zuro vaitokuti saka kana kwawaigara ikoko nchivaredza mapicture ekuThailand vakati saka maitopinda muzvikepe muchigarawo muchiita mazuva mangani muri imomo saka ndichazovaratidzawo nchivadzisa kuti gundo ndege yacho vanhu vanopinda vofamba kana kuti zuva rose vachiinda kana kuti kuEngland here zuva rose vachiinda kana kuAmerica South Africa neuyu vanenge vachingoti zvese chikure havasati vazviziva asi South Africa pamwenyikana nendege unota kubva makuseni ayatamuka patazosara kuinda ukoko munhu anenge atosvika South Africa nendege asiwo nebhazi usiku hwose vakangogara saka ndichavaratidza ndikuda vane kune ofisi dziri mumvura ini kani ndikativo vanonzi vari kumakungwa mhiri kwamakungwa saka katakamira panapa tiri pachiwika isu pachiwika ndikati ine zvese kwose kwatoita sekwakagume denga saka inyika yakatenderera iri mvura ndivabhulemi imhota yanguwo ndozvibhulema ini ndindakaresha kutaura asi vanenge vari kure kure vanhu vachoni kure akufambwi nebhasikoro akufambwi nebhazi akufambwi nebhari akufambwi nedhongi nino munokusvika ndiyo ndege kana uda kuenda kuAmerica haungakwanisi kusvika nebhazi mbuya hamuna zvamaita muchibva kuno muchida kana uchipinge nebhazi hamukwanisi kudero manje muchienda kuAmerica kana kuEngland kuna vaya vanombokufonera pafoni yangu ndochitaurai navo mbuya hamukwanisi kudero uya manjeka vanotoinda vopinda mundege vochigara hatizoziva vamwe asamboenda kuUK saka ndisi kuti maawa manga kuti vanoita 10 here maawa kutoshandisa ndege pamwe mbiri uchipinda muchichinja kure nyika yeri kure nyika yeri kure nyika inotoshisa asi vanongokuonai vari kure izvo zvinondishamisa kuti zvavanogondiona vari kure kure ikoko Mwari unoita zvinoshamisa maonya manje Mwari unoita chishamiso nemuno muZimbabwe varimo vari kukuonai ndiye vanakuda ivavawo futi nevamwe vari Harare vanga vachimbofonawo makuseni aya zvese vari kukuonai munhu wese anenge achingokuonai ainowa nevanosvika zvavo vachiti toenda ipapo panobva mudzi ndo pakanaka patindozvionera pakati wangu unotsva nezuva aiwa guys saka izvozvi I think aisakumboti perekedza ndokungakuda tikambotandara 2 seconds otipa chingwa cheduwo chaativigira toita matransactions eduwo semunhu wandatuma kuti atibatsire ndomudzosera zvimashereni zvakewo isusu mbuya itai zvekubhabhaisa zviya zvokuti bhabhai zviya zvinonzi chii chakubatai zvakare panguva inotevera itai makatasa uko kugadzirira uko ndiani baba tete ndiva mashere vachamarienzi ka ndinokuchingamidzai vachamarienzi mukasimuka nhasa muri kuchingamidzai tichifara tichidzana ibhabhai manje ndimeremi uku kuoneka ndimeremi tibhaibhai vashamari chamarienzi chakubatai zvakare chakubatai zvakare panguva inotevera mai machi anonzi machiizvi vanonzi machi chamarienzi